Ini ndine mwana wangu. We separated na baby dad vemwana uyu. He was supporting mwana bo. Ini hangu ndinoshanda, so every month aipa mwana 1000 rands. But now it's been 4 months. Haasi kana kupa mwana mari, ari kumupa 500 rands. Ndakabva ndanobvunza kumba kwake kugirlfriend yake yaakaita move on nayo. Ndichinovaonesa kuti 500 rands haikwani. Mwana ave grade 2 anoda lunchbox nefees zvese zviri apa here. Plus mwana anoita ma-extra lessons. Girlfriend tototi mukadzi because vakaita move in. She says lunchbox ngauye atakure pano. Ndikati nekushaiwei kuti mwana wangu anouya achitakurira chikafu pano. So I just see kuti ndezvekuda kunditi nditaure. I walked away ndikazosangana nababa vacho ndikataura naye, but he just said things were not okay. Ndikanyarara. So now havana kana zvavari kuita. Anoenda kubasa and he is not supporting mwana. So ndave nepfungwa dzekuti ndiende kubasa. Ondodini? Please give me advice. Handingachengete mwana ndega iye achienda kubasa. Ndodini? Please help me madzimai.